ndine mubvunzo wandinawo panapa. Handisi kuda kunonoka muikuvira munyaya yangu. Masungirwo akaitwa Comrade Nyoka Yemabhunu ese tinoaziva, endi tese tinoaziva, handiti. Zvese zviri kutaurwa pakusungwa kwakaitwa Comrade Nyoka Yemabhunu takazvinzwa, hapana asina kuzvinzwa. Handiti ka. Asi inini nyaya yangu nemibvunzo yangu iri pakuti Comrade Nyoka Yemabhunu vakacherwa nevanhu vaizviti ndeve Interpol kubva kuZimbabwe. Ndokubva vabata. Chinhu chekutanga chavakaita vakarova Comrade Nyoka Yemabhunu musakanganwa ipapo pavanonzi vakakuwara mbabvu. Musana wakarohwa pamwe chete nekuseri kwenzeve yavo yekuruboshwe vanonzi vakakuwara. Handiti muri kuzvinzwa. Vakarohwa Comrade Nyoka Yemabhunu muno munyika yeSouth Africa nevanhu ivavo. Then vanhu ivavo vakanga vatadza kuenda naComrade Nyoka Yemabhunu kuZimbabwe. Nekuti munhu akanzi tiri kumuda ari mupenyu kuti tigone kukonfema kuti vageza vari kupi. Chiri kukoshera Comrade Nyoka Yemabhunu kuti vaende kuZimbabwe vari wapenyu inhau yekuda kuziva masvikirwo anoitwa pana vageza. Handiti muri kupanzwa neZimbabwe. Comrade Nyoka Yemabhunu vakatorwa vakanzi ngatiende navo tinosenzesa mutemo wemuno muSouth Africa and tine advantage nekuti tiri vanhu vari kuuya vari under government authority. Nyatsokuteererai vana veZimbabwe. Ndoda kuti muone maerrors akaitika panyaya yese yatiri kutaura nhasi. Yatiri kugadzirira kuti tiende musi wa8 May kundoita protest yekusunungurwa kwaComrade Nyoka Yemabhunu. Handiti. Saka iwaya mamwe emazwi atiri kuda kuti tigare tiinawo. Nekuti ndo maweapons edu atinenge tichisenzesa kuataka vanhu vakasunga Comrade Nyoka Yemabhunu nekusungwa kwavo Comrade Nyoka Yemabhunu. Handiti. Right. Teererai munyatsonzwa. Toda kunyatsokutaura nyaya yedu tisingaitirane nharo. Handiti. Tichinyatsoonesana zvinhu zviri paground zviri clear. Handiti ka. Tinoda zvinhu zvine sense. Tinoda zvinhu zvine common sense so kana kuti zvichiitika matiri isusu. Tisangobvume kungoitiswa kana kungoitirwa zvinhu. Tichingozvitora chingoti okay it's fine, okay it's fine. Pano kana paine maerrors panenge paine maerrors. Ndoda kuti ndataure maerrors. Andiri kuona inini. Anopikisana neCriminal Procedure and Evidence Act. Handiti ka. Inoshandiswa kunyika dzese pakusunga munhu. Handiti muri kupaona. Right. Comrade Nyoka Yemabhunu vabatwa. Vakaenda kunoiswa mumaoko emutemo. Zvichinzi munhu tamusunga. Tatumwa isusu kuti tizomubata. Nekuti ane mhosva dzekutengesa stand. Hanzi nemasofa here 6,000 US kudidi zvaakaita kuZimbabwe saka akatomirirwa kuti atongwe. Handiti ndizvo zvatakaudzwa isusu. Taudzwa kudaro Comrade Nyoka Yemabhunu veInterpol kuti vapiwe mapepa ekuti vagone kuti ndoda kunyatsotaura nechishona ekuti vagone kudzokera na Comrade Nyoka Yemabhunu pakazotsvagwa madetails. Alright, tiudzei nezvemunhu wenyu, tipe madetails enyu nemhosva dzenyu nezvese. Ndoda kuti nditaure nyaya yangu ndisingatenderere. Handiti ka. Ndoda kutaura ndichinhonga makey points ezvatakaudzwa isusu. Comrade Nyoka Yemabhunu vakatorwa vakaiswa apa. Unonzi ani zita rako? Vakataura kuti ini ndinonzi Wellington. Apo mapepa akanga akanyorwa nevanhu vaive anga akagadzirwa enga akanzi Jeremiah. Zita rekuti Jeremiah hatisi kuramba kuti nderavo, but harisi zita rinoexista mumadocuments avo kubva from kukadhi rekliniki chaicho rine kadhi remhezi kusvikira kukadhi rechi kusvikira kupassport ravakashandisa kuuya naro kuno kuSouth Africa kunoko. Hapana zita rekuti Jeremiah. Izita rekuchechi. Handiti. Vanhu vakawanda tinawo mazita ekuchechi panapa. Saka hazvisi zvinyowani. Handiti ka. Zita rekuchechi iroro vakanga vakaripiwa kuti richazovachengeta. Ndokuri vachengeta kwarakaita zita iroro. Nekuti rakazobudiswa panzvimbo isiriyo zvichibva zvavasevha mukesi yavakanga vatoitirwa. Nekuti Comrade Nyoka Yemabhunu dai vakanga vasina zita rekuti Jeremiah, vanhu vaya vangadai vakauya nezita chaicho riri correct. Vangadai vakanyatsokutora time yavo vachitsvaga zita rake chairo. Vangadai vakariwana. Vangadai vakauya nemadetails anenge akatonyatsokwana. Handiti muri kupaona. Zvaizonetsa nekuti madetails aizolinka
nemapepa chaiwo ari paground avo maoriginal documents comrade nyoka yemabhunu. Saka zvakaramba, handiti muri kupaona. Comrade nyoka yemabhunu vasungwa saizvozvo, mhosva yavo yakazosara ndeyekugara muno muSouth Africa vachinzi pari kudiwa permit semanzwiro atiri kuzviita isusu. Chikonzero chakaita kuti comrade nyoka yemabhunu vasafarire kuzikanwa nekupinda mumasystem inyaya yekuti basa ravari kusevenza handitika vanoziva kuti rinourayisa. Hakuna munhu asingade kuita mapepa. Comrade nyoka yemabhunu is not a criminal, handitika. Comrade nyoka yemabhunu is not a criminal, is an ordinary person akafanana nesu, handiti. Madifferences chete angoripo pakuti ivo vanoita nezvei nekuti ivo vanoparticipata munyaya dzepolitics, handitika, nekuti vanhu tinorarama zvakasiyana. Uye politics dzinongoitwa nemunhu zvichibva pakuti une capacity here yekupinda madziri kana kuti hauna. Politics is not something that is easy zvekuti munhu unongodhaivhira mupolitics wobva watotanga kutofamba mupolitics. Politics zvitori zvimwe zvinhu zvakatozvimiririra, asi zvinhu zvekuti munhu you can take any chance kuti ungopinda mupolitics, handiti muri kupaona. Comrade nyoka yemabhunu zvafeila. Chinhu chekutanga ndiri kutaura nezveCriminal Procedure and Evidence Act. Inobvumidza here nhai vana veZimbabwe, imi munoziva nevamwe vanoziva mutemo, huyai pano timboonesana kuti vanhu vakawanikwa vaine madocuments ekunyepa varegedze kusungwa. Mubvunzo wangu number 1 iwoyo. Criminal Procedure and Evidence Act inobvumidza here kuti vanhu vatanga varova munhu vozoenda kunomusabhumita kumapurisa, ivo vamurova vachimubata, handitika, vasina mvumo ine mapurisa kana vasingashandidzane nemamwe mapurisa emuno muSouth Africa mukati. Vakazoiwana sei mvumo yekuti vaende kunosabhumita? Comrade nyoka yemabhunu hapana kunyatsotaurwa zvakanaka. Ndoda kunyatsopanzwisisa pamwe maybe pane zvakandijamba, handitika. Vaizoenda sei kuzonosabhumita munhu mumashure mekutanga vamboenda kunotsvaga munhu vomurova vachitombomuita zvavanoda vakaasauta munhu? Kesi iyo yeasauti iyoyo yakataurwa here mukoti? Handiti. Comrade nyoka yemabhunu vane mhosvawo here kana kuti vanewo here marights semunhu as a person? Takuda kutarisa kuHuman Rights Act hainei nekuti une mapepa kana kuti hauna mapepa. Human Rights Act inotaura nezvekuti munhu haafanirwi kuabhuswa munyika dzese dzepasi rese, kushaya mapepa nekuwana mapepa. Saka comrade nyoka yemabhunu nyaya yavo yakakonsidwa here mukoti yekurohwa kwavakaitwa? Ndine mubvunzo futi number 2 ipapo, handitika. Mubvunzo wangu number 1 uri wekuti chi? Comrade nyoka yemabhunu uya kwavakaita vachibatwa panapa pavachinzi vari kusabhumitwa mumapurisa madocuments akauya nevanhu ekunyepa. Vanhu ivavo vakanzi kudii pamusoro pekuuya nemadocuments ekunyepa nekuti zvinosungisa? Handiti muri kunzwa pane nyaya dzangu? Toda kuti nyatsotaura nyaya yangu muchinyatsokuinzwa vana veZimbabwe, handitika. Saka handisi kuziva kuti sei nyaya iri kutaurwa nekuvharirwa kwakaitwa comrade nyoka yemabhunu. Nyaya yakangonangana naComrade nyoka yemabhunu. Vamwe vakawanda kana kuti ivo vakauya nawo ivavo havana kubatirwa nyaya yekunzi ivo vauya nemadocuments ekunyepa vari kufraudha mutemo weSouth Africa. Zviriko here nhai vana veZimbabwe? Imi munoziva Criminal Procedure and Evidence Act. Ndoda kuti titaurirane pano, huyai titaure. Ndoda kuti ndinzwisise, ndidzidzisei. Zvakanaka. Sori zvenyu ndine munhu wandotaura naye but hatitadze kutaura nyaya panapa. Tinenge chimbotaura nyaya dzebusiness panapa pandine zvandiri kutengawo. Saka comrade nyoka yemabhunu wedawo tinoda kuti tinyatsokunzwisisana, nekuti handichakwanisi kuti ndikate audio inei ndichizoirecord ndichiita re-record just because ndiri pabasa. Ndakatotarisana nevarungu but handingori munhu ari stubborn sometimes, vakatozvijairawo, handiti munozviona. Saka comrade nyoka yemabhunu vapedza kuitwa zvinhu zvavakaitwa izvozvo, handitika,
ava vane mhosva here? Nekuti hatisi kunzwa pari kutaurwa nyaya yekutadza kwakaita vakomana vari kunzi veinterpol vakabva kuzimbabwe ava. Handisati ndapanzwa pari kutaurwa. Criminal Procedure and Evidence Act zvirimo here? Ndomubvunzo wangu andinawo inini. Kuliendi ndofunga uri unyatsondinzwisisawo zviri clear ipapo. Handitika. Saka ndataura ndichiti aiwa isusu tinoda common sense mune zvinhu zvese zvinenge zvichiitika. Handitika. Hazvina kana common sense izvozvizvi nekuti mutemo uri kushanda muno muchayo chayoka. Uri kutotiratidza kuti wakatarisa Comrade Nyoka Yemabhunu hakuna kutarisa vamwe. Handiti takunyatsokunzwisisana manje. Nekuti toda kuziva pamusoro pevanhu vakasiwa vachienda kundogadzira mapepa avo vachienda kunoita sei. Nhasi havana kuvharirwa vanhu ivavo vachiuya mukoti vaine chivindi chekufraudha mutemo weSouth Africa. Zvinofamba sei? Ndinokumbira kuti mundiudzewo, mundidzidzisewo, ndibatsirei vanoziva mutemo. Handitika. Ndoda kuti mundibatsirewo imimi vanoziva mutemo, kuti tigone kunyatsonzwisisana pakati penyaya iyoyo. Nekuti inini kwandiri hazvisi clear. Ndinofara ndizvozvo vane vakazomira muno muSouth Africa vari kudefenda, vari kuita sei zvese zviri kuitika. Ndinozvifarira chaizvo, ndinofara nazvo. Handisi kushora. Asi pane era, indataura ndikati pane era tinofanirwa kuti tipataure. Handitika. Saka isusu tine chimwe chichemo futi at the same time chekuchema nenyaya yekuti vanhu veZANU-PF vaya vekumboya vachitempta kuda kuba mavhotsi futi muno mumu, vaida kumanipuleta mavhotsi muno, ndio vanouya muno mumu vachitora vanhu vachiabductira vanhu muno muSouth Africa here, vachirova vanhu zvavanoda, nyaya yacho yobva yanyararwa. Iwe unotosara wakutozobvunzwa kukoti kunzi uri kuroherwei. Ndizvo here? Iwe unotozosara wakutozotaurwa newe uchitoiswa mumakotsi ekunzi hauna mapepa, iwe warohwa uchitorwara. Ivo vanhu ivo vachitosiwa vachienda just in the name of ZANU-PF kana kuti Zimbabwe government kana kuti I don't know kana kuti Mnangagwa. Handisi kuziva kuti chiri kunyanya kushanda ipapapo pari kushandiswa zita raMnangagwa government yeZANU-PF here kuti haibatwe kana kuti chii zviri kufamba sei. Ndiri kukumbira kuti ndinyatsokunzwisisa, muzondidzidzisawo kana muchinge manzwa audio iyi munouya pano pasocial media muchitaura, muchinyatsokuposta, muchinyatsoadresa nyaya idzi, nekuti kwandiri hadzisi clear. Ndiri kurwadziwa nemabatirwo akaitwa Comrade Nyoka Yemabhunu. Nhasi unoyo vari kuramba vachitaurwa nezvavo vachinzi vari mukati, ivo vasina mhosva yavakaita. Handitika. Nekuda kwekushaya mapepa. Asi paine vanhu vakauya vachivasubmita kumapurisa vakafraudha mutemo weSouth Africa. Handitika. Vachiuya nemapepa efeki kuya kusikoita zvinhu zvisina nebasa, kudherera makotsi emuno muSouth Africa, asi hatina kunzwa kuti vakasungwa. Ndo pane nyaya yangu vana veZimbabwe. Ndoda kuti musandiregererawo ipapo. Ndoda kuti muuye muchindiudza nekundidzidzisa kuti zvakafamba sei. Handitika. Besides that, tiri kufanirwa kuti tiataure mazwi iwayo kuti vanhu vakabata Comrade Nyoka Yemabhunu vari kupi, vanofanirwa kuti vasungwe. Ndo zvichazoita kuti vanhu ivavo vasazouya muno mwachiabductira vanhu muno, nekuti maabductions aya angatozoramba achitoenderera kumberi zvichita sekuti hazvina kana basa kubatwa kwevanhu nevamwe vanhu vanenge vasina kumbozviintrodusa munomu muSouth Africa muno. Because munhu kana uchibatwa munomu, inini as far as I know, mutemo wenyika unotofanirwa kunge uchitoshandidzana nemapurisa kuti ubate munhu munomu. Mapurisa emuno muSouth Africa anofanirwa kunge ari mukati mazvo, kwete kuti vanhu vanozouya vachizotaura kuti abata munhu. Handina kunyatsokupanzwisisa pane ipapo. Hapasi clear. Vaisambofanirwa kutanga vabata munhu vozotanga kuzotsvaga mutemo ivo vabata munhu, vamurova, vamuita sei. Chii chakadaro ichocho? Sei zvinhu izvozvo? Is it sin? Why is these things zvichiita kunge sezvinonzi zviri ignorewa here, something like that? Why pachiignorewa? Why vanhu vari kuskipa pane ipapo? Ndine mubvunzo inini. Hazvisi kunyatsogara zvakanaka mupfungwa dzangu, mazvi kunyatsogara. Dzoka namadzibaba Joshua, mhuri yeZimbabwe kana uchida kushandirwa vanopedza basa, vafonere panhamba dzavo. Kana warashaya mbereko, wadzingwa basa, zvinhu zvakakuomera,
bata madzibaba Joshua, nhamba dzavo ndidzo dzitori paskrini zveso, utaure nawo kuti madzibaba ndaita dambudziko rakadai so. Vanhu vakawanda vari kuzokomplaina, madzibaba inini ndinoda kuzongodi unozongosiyawo kachipombi jana, unozongobhadharo tushoma shoma but hazvidhure kubhadhara kuchipa kwacho ka price yacho ndakutonyara kuitaura boss munoswera makutowafonera. Saka kana uchinenge une kadambudziko kako kadiki diki, bata madzibaba Joshua, vanooneswa zvese, vanorapa zvese, vanogara vari pamweya.